Ba magrao ni kaya. Mune maroja mangani we mimi. Ah, zoezi zindi ni mairi ndani de wali raji garo kuteji. Saka pani mwe ni chila raso. Kwa ya taka pinta mroja. Hawi yei wandu kutawara kutawara kashuka de zi mwari. Saka harisa jawona na naya kashuka usi. Saka kuti maje didi di musi ya ali pamba maje. Hii ya shi buda shaka na kaya. Mishika mbamba. Saka mbanyi ya mwono pesa mwono mbo tuza wani. Ah, mazwano kwa hani mbani giri giri kama agent. Sina bazi kutawara wani. Ngokuta ura agent chete kuna arepa ni kuna agent. And what are you having for lunch? Maya kuno kuchikafu na sichinani maya kuno. Makinda takura. Now I'm fans. Never finish. Drop a name and location at 0719-10404. Azitana kwa mwere wa mwere se wa rukanda mastapa WhatsApp. Name and location. Pani wa rukanda mastapa WhatsApp waona. My name is rukanda wa pa WhatsApp. Havada kukiritu kwa name. Mimbu ya rera. Alright. Hey, mom, this is Zita. I kwa vari. Chofa machaka daro. This is a trade of a friend in lunchbox. Let's go. Alright. Yagare ni ngiri WhatsApp yako yuri pote ichi saka ni. Ano zira pa wana. Kupa. Unde ni ubatiri. Hey, unde ni ubatiri. Jiri ko. Maita kako viriki kandi. Ayu wana viriki kati. Stems is there. Yeah, let's go. La gadzira. La gadzira. Andi. Asi doaru tu nila pa wana. Ndi wao. Oh. Amorese eh magadiko vacherere mafans ambuya rera amorese iko amorese anzi nana hita wokumusha wadadisa amorese go ah mawani chayo aiwa tiri kufara chaizvo tinokwazisa imese tinotambira ine mufaro mukuru ambuya rera tovaripo pano nasi asi mumboresa munhu 1 that's unfair tamboresa munhu 1 eh right kona ningikini skata eh Scatter, or the same way, or the same blue. This scatter, scatter, scomoda, scatter, scomoda, scatter, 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 Ito siya say. Ayo wabachafo na mchanza. Nda siya ata wataulina. Kuli nimeenda kurendo mchetekero. Nda ukunzu waina wadokuro kata tinge za kwani. Thank you so much. Let's get to know you better. Big Sam the comedian. Big Sam Magura Gope. What's your real name? Right. Ah, it's a long story my guy. Yeah. Alright. My real name is Sam. Apo wadzoka kam? Wadzoka kam? Wadzoka kam? Eh, again, alright. Alright. Then just switch it, okay? Alright. Actually, I'm going to go to the internet. Big Sam, how could I go? Alright. My name is Samuel Dikeza. Okay. And I grew up in different parts of Zimbabwe. So, I'm going to go to the internet. I'm going to go to Zimbabwe. Alright. So, for example, it's even Zimbabwe. Alright, in India, I'm going to go to Shawani. Alright. Exactly. How was Shawani? Ah, Shawani. Cool, right, and the Pagana is in the Dogan. Yeah. So, after that, Babirigong was a Shire, in fact, but it's also taken off Shawani, okay. My parents. Yeah. The new Shire, you know, knows the other two. I started to change it when I am. So, the Gatsanga could change it to Kumsham. Kwana mama Slovela, my mom Montevele. Oh, anupa ku Slovela. Tukatanga kuchingitwa kupi ku Slovela. So ndio kulumele. Ah, ngiyakhuluma kati uyakhuluma yini isikhulume. Mm. Uyakhuluma. Chilega, kuchilega. Wow, awukhuluma. Hayi, hayi waka. Awusazi isindebe. Chilega. Ntonga ukuthi pa map uyakhuluma ka isikhulume. Ngiya ngiyakhuluma. Oh, ya doba doba. Eh, doba doba usimnandi. Alright, so my mom Montevele. Eh. So babereke bashaya, tukatanga kuchingitwa kumshikona mama. Usobu pauno ndopano bachi ndevele. Kwa mkuru sayo kumusha kuna mama? Ah, it was good. Unuze ya gana uru kumusha kuna goko, soga. Unuko churu ngana. Unuko churu ngana. So, after that, taka zupa kumusha kuna mama. Nye kutu hama zedu mani. Zagudu ayo haa, kwa ima mkati chende tere gaji. Vanuidu, vanuidu, ngawede ze. Ngawadzo. Ngawadzo. So, taka vaku slovela, mkatawe ya kukwe kwe.
tauya kukwekwe manje pandakaya kukwekwe kukwekwe kunezwi nembiri yano notsvaga mari. How far true is that? Ndaitoitsvaga shamwari when I was 19 years ndaitotsvaga mari. Ah, kukwekwe kunotsvaga mari. Waitsvaga mari sei? Eh? Waitsvaga mari sei kukwekwe? Mungu anotengesa mabanana. Do you know kuti kukwekwe kune makurukuza mizi? Yeah. Eh, yeah, banana unogona kutengesa $3 riri one. Ende ndogona kuti unogona. Ah, uchatinyemera. Akanona kuti unogona kutengesa. Hai. Une nhare one date kuzobaya kukwekwe. Une nhare. Tobaya but hai $3 pa banana. Ah, ndi tokuudza kuti makrim donuts that kwai makrim donuts mari fire hamasi ari. Zvanzipunda moya zviriko zvipunda moya zviriko ya ungori mamuchaji ani makuti azotengeswa mumastoro zviriko. So kukwekwe aisati kugara kukwekwe. So kukwekwe taigara na takabva tatovana bamukuru manje. Okay, mukoma wamudara. Do you know Chima Siziva? Yeah, Chipo. Exactly, Chipo. Ehe, mudara wa Chipo. Umune ukama na Chipo socialite. Yeah, yeah, she's my blood sister. Takakura mndire mwechete tichija mndire ibot tese. So we started kugara kukwekwe na bamukuru vachita se vachitichengeta. Later on ndokuzobva kukwekwe. Takuenda ku takuya kunogara manje. So from kukwekwe to Harare. Ndobva tauya kunogara. And switch yaka zvakabuda se from kukwekwe to Harare. Life yake kamira se pa. Unongozewo life yekuchengetwa life ipachinere haunenge uchichengetwa mudara kungoti neraizo kuti chete but unoita se uchichengetwa panapa neraino netsaka inenge ichida kuti bhusi yawatengera mwana menu tikedina but azvibalansi sekudaro azvizo iwo ungada bhutsu nyowani iwewe unopiwa yanga ichipfekwa here but to be honestly takachengetwa zvakanakisisa. Nice. After that ndobva tazotorwa na tete hanzvadzi ya baba from kwekwe tichiuya kuno kubva ndatanga kugara kukiniwa. Wow. Ehe, ndobva ndatomboenda pachimbira primary school. Chimbira primary school iri kupi? Iri Glenora. Oh, Glenora. Exactly. Ndobva ndatanga kugara kuglenora but munozvachakazondibvisa kuglenora henge nyenyi emusikanzo mai bhuza zvekuita ndakazvitanga ndakangozvara ndichikuita. So ndokuzobva kuglenora ndakuenda kumusha manje. Kumusha kwedu manje kuhurungwe. Wanguva kudzokera back. Yeah, ndanda kudzokera. You know, hurungwe ne kubva kuslovela kure baba. So ndanda kubva kumuno Marare. Ndakuenda kupi kuhurungwe. Kufuchi kuhurungwe ndo kumusha manje. Kana mnda. Alright. Saka mbuya nasekuru wakati hani. Kune mbiri yekuhurungwe. Kuhurungwe. Kuhurungwe kune mbiri yei. Be honest, Vixel. Kurungwe kunoitika zvakawanda mudara anigona kuchitaura ngubva redio but I think the best way kumboenda nemi chete azvi maexperiments ma aba ndogona ngokuitirai futi kana muno maexperiments achona aiwa no achi like pa Facebook achidaroachidao kuratidza vanhu kauti titiretere makorekore zvo urungwe chimonimirira handisi kuti chiyaro chi but chimonimirira tozoenda pandakaenda kumusha ndobva ndanopedzisa primary kumusha then ndobva ndaita high school kumusha futi. We get to know you better on Friday Lunchbox. Let's talk about the character mbuya rera. Sasema ndichika samu yakazvimirira uri wega mbuya rera kwazoswitcha sei apa zvakanda zobatana papi. Alright. Character yambuya rera mawira ayakatoita unoziva maitiro andinoita zvinhu to be honestly andigoni kuzvinyora pasi ma unscripted hai exactly handitokwanisi ndotonetseka nevanhu vanotoda kuti uite maadverts machichi you know zvinhu zvinotondinetsa because like zvinhu zvekungoti panguva iyoyo zvatongouya chero usiku ndotongobatidza makamera and vanhu ndakutongoita basa saka alright, in fact matangira ndakazviita kuchikoro pandakaenda kumusha. Ndaita traditional njadaunoiziva inezi jara kumbakumba mbakumba komuchongo ndamboitamba kafuti kwedu vanoiti njada ndo mbakumba njada ndo muchongo bodziwo ndo njada yakare. Saka ndakasvika kumusha manje pachikoro manje ndaiita madrama nekuita sei nekutamba njada manje ndokwanyakwa zvakanyaita sei kutangira iko of which zvekuitika zvinhu zvakatongogara zviri mandiri but chakazonyanya kuiti inspire ndechekuti pandaizvita ipapo vanhu vese vangoti but iwowa
wakaitwa nekuita unofanira kuita unofanira kuita chichichichi plus ndimi ndaingofarirawo madrama ana gringo ana mukadota chichichichi so ndangoti ah mana ndinozvifarira but one day ndoda kuita sei ndoda kuzozviita so of which kufamily kwedu kwatinobva mudara kunoitwa zvechikoro kunoendwa kuchikoro saka ungori papi pafazhiana kuti zvaibhalanse muchikoro be honest kutaura shoka panapa tonyatsoburitsa chikwari sezvaichi ko ndichitaura kaiyavo ndevanzireko paparise pachikoro pafasha zvokupinda mutop 10 waipindako asi hai asi waizombonyimaosadza kumba allright so like semunhu aingozvitaura chikoro ndapedza chikoro and unongoziva like zvanotaura kuti kufamily kwedu ya ndekwemagraduates saka zvedrama izvaaiwedrama but hazongona kuti hapana ino chiregai ndingosiya kuzvemadrama ndokuita zvekuhasira but unoziva kuti chii zvinokudzosa ipapo ya zvinokudzosa because I end up ndatongosiyana nazvo then ndosongosvika pangoti but dei ndangozviita but ndikazvi family yangu inozoti kuti iwe kuchikoro wakazoita sei kuita sei nyaya kuzvifambisa sei enda kuchikoro da kuzorara malife yakaita sei enda kuchikoro then ndibva ndaona kuti izvi zvinenge zvikuita sei zvekunyatsokuramba zvechikoro atambotanga kuhasela ndinoziva kuhaselako kuti by that time iyoyo ndamo masozo wakamborova I was a street vendor mudara okay wakutizanyai mabhanana zvezvi I was a street vendor mudara saka tanga saka by that time iyoyo zvinhu zvasingabhalanse ndiite zvemadrama at the same time apo une mukadzi kuti uzvibhalansise wotoona kutoti zvemadrama zvingaraakumba kuna mai vanosapota here brendi vanoti chii vanosapota mazokutanga vanyatsosapota here hako kana vanongororwa nemunhu ane chipo chekupenga ka unotongozvitambira because ndozvinenge zvii vangu vanotaurorwa naprofiti kachero usiku vakamuka vachiprofita ka unotongoti aireceive papa ndozvinenge zviripo ausadaro ashuwa ka vakatongozvitambirawo sezvazvo and hapana ike zvino zvese zvakunakidza how many kids do you have anonzani how is maka makaribhuwa ruchikoro zvake so pamene muchita maskits pa vanenge ara raundi chichini chiitika namaka anzi china maka amaka mubhodha ka anodzoka ka one anodzoka kapano paholiday anodzoka zvake what's your favorite who is your favorite artist okay who is your favorite comedian in Zimbabwe right to be honestly ka inini ndiri munhu anotongofarira local content allright exactly saka wese anongoita chinhu ndinotongonzwa kufara kuti iho mana munoita zvakanakauta zvakanaka ende ndozvifarira zvisingaita saka to be honestly everyone ari muindastry medu to be honestly vamwe vacho ndo vamwe kutoti vakatozotipa kutoshinga kuti but denda toteera denda tozvinotobuda zvinotozva zvikatobuda zvakanaka saka to be honestly inini hangu handinawandonyatsoti uyo handigoneriwo uyo handimufarire no ndongofarira munhu wese pane ari kubvunza 275 anzi ko yusuf asara kupi yusuf nhasi friday kaenda kuchikoro makati ngaasari ko kumemega kunoku aiwaenda kuchikoro yange risei life yekubokura nana sekuru then ficha kudzoka bak kuna na baba wako howas life unoziva kuti life yacho pane pekuti unenge uri kuna nababa kunana baba kune mutemo kaanoziva then kozoita kunana sekuru kunana sekuru haunenge uchiri mwana saka unotongoita zvinenge zvirinaitaura chokwadi sekuru vangu nambuya vangu nyango izvezvi izvika hade svinzi vaigona kumutswa ka dai zvaibvira avaindimutsira mbuya vangu nasekuru vangu because unoziva kuti time yatakararama navo although vanhu vanga vakurawo but time yatakararama navo ka takatorarama kunge tina mai nababa you know like maiyemezwa nasekuru exactly
kuna ana mudhara anozvisisa kuna ana mudhara manje kunenge kakatoipa kwavo wamunzi iwe zvabharana uri kuita sechi wongo chikei uri kuzviitira izvozvo now brand rakatakura mafollowers akawanda pasocial media traction iripo content raruida every time every day murikugadzira content viewa chakamira sei uzviviewa sei izvozvo pane growth here yeah growth iripo but unenge une ma targets ako akaseita iwe azvizofambiwo sema azvizofambira ne target yako but tiri chingotambirawo zvinenge chingoya izvozvo pichana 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 kusvikaita seita sugar remember ka teaspoon ye sugar yakapedza sugar ye sugar saka inotopedza izvozvo saka pichana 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 but ha zviri right zvakadaro imubvunzira ndakaumirira ndada kuzobvunza uneniwo hanzi BMT bvunzira mboyarera kuti munogaisa mabhakets mabhakets mangane hupfu pamwedzi nekuti majira munoita sadza mawan patience shomwari ganditora chokwadi sadza riri netime irumba kuingana kuti hey alright hey like isu su mararamira atinoita kana kuti makurira atakaita tiriwa isu su tiri musanganisirwa zvokudzi chiboy Alright. Saka isusu tinodya sadza mamu. Musanganisirwa ndoipi? Musanganisirwa. Tingati zvivo. Wo ngatimbotika hukuke chiboy kanongopara zvino. Wo zvese, ngatora zvese. Like isusu tinodya sadza makuseni, sadza masikati, sadza manheru. Atitengi raisi, atiite zvechingwa. Iluxury yeye, chingwa toza cheje wakabodzi pa Christmas. Ndoza kuziya. Sadza ndoratira sei ratodya. Tomwisa tine chimba tine chimbaro nechize hoze chimba chimbara nechize ndichipicho ko chimunya nechize ichimunya nechize asi ka ndochibodzi nechimbara chacho chemwisho ati hanineze njada chimbara nasi ndadzidza mawedzi njada ende kutora manotes wadzidza saka isadza throughout isadza makuseni sadza masikati sadza manene then raisika pano yavenzi paipa tita mutambo wedu function ichi tejaka tuma cabbage tumbichitoita rakaisa cream dzene ne ma salad ma kana cake marira munorita cream ye boil tejayawe aini mbere nda ubilivo kuti munenge kukara ari pamuri ai wachipo je kudya chiya kusi kukara kwe kukara hati chipo chipo zvesiyana chatora two phone calls then your last words to our listeners 0242663299 and the number dzekufona chakotora two phone calls and it's allowed kapa Friday lunch box to ask anything chamuno feel kuti chiri line with the brand mbuya rera big sim the comedian capital maskera sei hello maskera maskera sei nice to tell na big sim eh yawe mabi yangu riseko na bururu ini ndiri kwenda pane imwe aiwa tiri atano yawe tirungokosora tichipfira mhere muri sei kwakarepo tirozo basi undokosora nekutopfira tiri kunongwara nja kumudzi aditi ka nei akare nhenge rikidziwa mupengo rikwei mukurarama seiko nefuu rikwei ezvino zvikwanani kwakudzivirira peni peno kakazuva kakupota kachibuda kazviri nani mbopota kuchidziya mushana chenjera kuti ambare nezuva Handiti kai. Erari raiti ndasiyanga aenda kuchikoro. Aenda kuita. Tikukukuza izvi tingaite mbuya rera. Handiti ka, rambai makabata makadaro shuwa. Tida kusapota vane. Kwaranja kumudzuhu. Aiwa, tichapota tichisvika iko chitima handisa chakusvika kwakare iko chasvika nechitima. Chimodho. Ai. Ee, falika ndechida ukasakasa nechidudu kawani manje. Be on standby. I'm going to go. 0719-104-0-2, the power center fight, the last caller. Biarira, big same the comedy, and she's my last word. Mashuka go pay the seller. Chwide. Yeah, Chwide. Alright. Mashuka now go pay the seller and the rest. Andiri kuona mazuva ano amboyarira kufamba nehosho mazuva ano kudza hosho taurii okay
Saka na uripo nje kuti music course. Hatu kita kwa msami, kusendi polos kwa msami. Alright. Saka ndu kukera abi yangu. Vese la jese. Vawe ku music course. Vase zizi ranguma ni oshambe ya nina walengu aliko. Ola, ni mpiti sabanga noti. Denga nsi zizi zandu ni kwa kakariko. Sindo za ndu kuta ora. Saka msuwa 11 August, kushuka msuwa 16. Yeah. Saka tukuti sisu. Uya imese, mafanza mbuya rira, manegrigini maruma, makatoliki biyangu mese. Uya itenga atiti kwe koko tisizizi sana, atiti pabozi, tifara jikurukura. Standardzana kakufa kwa kawa yao, kwa hukuna upoda standardzana yao, sikurukura. Seda kunzwa nana. Anzi jibo imba ibishana msati maenda. Anzi. Ndiyo challenge nyo nasi uya. Sakati koshe uya to gona. Ape sa mese yuswa. Zimbea nila BMT nga wambo imba ibishana msati maenda. Maja kare ushu zema tora. Makoshe. Nokuti vanhu vanadzo vanoti tsvinyira akakutora mapikicha nayo ukamuti nditumire anoti ndichakutumira ndiri bhizi ukamubvunza kuti ko mapikicha aya hausati watumira anongoti ndiri kutumira very soon. Ndipeiwo simba rekushanda kuti ndikukwanisa kutenga. Auzorora, auzomboda, auzomboda. So, well, I'll tell you the comedian. You can find the lunchbox. Yeah, thank you so much. Better known as Zimbuya Rera. You can follow him on Facebook at Big Sam the Comedian. Ah, Zimbuya Rera, Nyanyas, 366 is a message. At 12 minutes before 2 December.